Madokotera wana Mhanduwe hedzino nhau zuwa kugumisira rimwedzi uno wa Kakunguru. Nyasi ranga riri zuwa dzvipa munyika medu apo tabenutsiwa kuna Nyamavhuvhu wa 2018 pabodzi ponandira wa 2019. Masoja anga ari kundotenderera mumisha inogara wanhu sokuti tiri pahondo. Zvikopokopo, mboma, mwotika, imbwa, mabhiza, pfuti, zviwepo ndizvo zvimwe zvombo zvaseenzesiwa kuchaisa wanhu pabodzi pono kuwaita sonhapwa munyika yababa. Wangu wachindoti andoonewa ari kutekaira obva atokumbiwa pabodzipo. Wamwe wanhu wasungiwa nyasi wachipomewa mhosva yekutenderera kutekaira zviribe chinangwa ndoawa Tsitsi danga rembwa, Fadzai Mahere, Johana Mang'ombe, Tawanda Muchehiwa, Simon Druri, Tinoshe Marapatsa, Nyasha Musendo, Tinotenda Muswe, Josie Lots, Jessica Druri, Netsai Marova, Cecilia Chimbiri, Gweta Obeshava pabodzi pona Franklin Sibindi. Idi hurumende yedu yabva yaita kuzvitanika kuti ndiwo wanhu wanosikinya tukono iwawa. Mureketeri wamasoja Kenere Mugwisi kwai apfa nyasi. Zvanzi noanoreketera hurumendewo aurayiwa nairo gudziwa mupengo rakati kuuyari. Wanoreketa makwai wari kuti ndiro bara muuraya asi agwarashiwa nochakagwarasha perenzi shiri risiri dziwa mupengo. Zvizhinji heno ikweyo. Nyasi perenzi shiri aiukiwa nomasoja akapfekera mbasha zvokudzivirira dzihwa mupengo dzisiko kuzvipatara kune machiremba anofanira kunge ainadzo. Zvabva zvaburitsa pachena kuti hurumende wakazvichengetera mbashadzi kuitira kuti iwo wegani wagoseenzesa asi wana chiremba wanofanira kuseenzesa mazuva ese waribe. Kuratidzira kwanga kuchifanira kuitika nyasi kwasaisa hurumende hope. Wazhinji wanga waribeka napfungwa yokuenda kunze koratidzira. Wamwewo wanga wachindoitawo zvekureketa kuti hurumende igare yasha ende yaratidza kuti iri kuzvisha zvikuru. Tafara chose wanhu wachitobuda pachena kuti aiwa iko kundoita kwamaitako kuti kubva mati wanhu vanobvumirwa bakuri kuratidzira izvo zviri pamutemo ndiko kwataa tichida kuti mubva mazvitanike nako. Kunyangwe wanoringa pasi rese wanobva wandoona kuti umu muribe vanochengetedza kodzero dzewanhu. Nyasi kumasvingo pano wanhu vamwe wanga wasungiwawo kwasungiwa mumwe anonzi Henry Chivhanga uyo anowira kodzero dzewanhu vakaremara. Izvi zvabva zvandoita kuti nyika yedu ipendiwe nobhurasho rakasvipa kusvinu. Mune imwe nyaya, Zimbabwe yanyura muzvikwereti. Pakapinda hurumende yavo Mnangagwa muna 2017 panga paine zvikwereti zvinosvika mari yomabhiriyoni yokuAmerica 14 pabodzi pono 600 omamiriyoni. Muna 2019 mari iyi yanga yasvika kumabhiriyoni okuAmerica 17. Rwendo huno wabva wandoingidzira gore rino nomabhiriyoni 3 omamiriyoni omari yekuAmerica pazvikweretizvo. Heno kuti wapwere wedu wachagoibhadhara nei mariyo. Nzara nokucheredzera kwechikafu zvaringana newanhu wanosvika mamiriyoni 900 ozviuru zvewanhu munyika. Izvi zvareketiwa nobazi rinoringa nezvokudya ropasi rese reFood World Program. Ratonga riri kukumbira kuti wanazvo wagopawo nyika kuti ibatsirike. Toringadzo pasi rese. Ethiopia yatandisa kunadzira mwotika dzomagetsi wakabatana nokambani yomwotika yoHyundai. Nzvimbo yavari kugadzirirayo kwai ichagogadzira mwotika dzinosvika zviuru 10 kana yanyatsoshanda zvakanaka. Muzvina bhiriyoni akabawa muZimbabwe Strive Masiyiwa kwai ari kutengesa chikamu chache chomuliquid, kambani inoita zvomasaisai odandemutande. Izvi ari kuitira kuti agokwanisa kubhadhara mari yaakatora kukambani yoPIC yomuSouth Africa inosvika 600 omamiriyoni okuAmerica. Heno akaiboya.
Kupondiwa nokuurayiwa kwomhuka zvisiri pamutemo muTanzania kwaderera nozvikamu 70 kubva muzana mumakore 5 adarika. Iri idanho rinofadza uye hurumende yeko iri kuita kupamha nazvo. Tinoti pamberi nawo. Tindoripa mufaro iwoyo. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau, tiboya nehwedza.